Hello, people. Should we say, guys, how are you? How are you, people? Should we say, hello, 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 hello? Muri boy, mina itione. Dakuna something panapa. 1 second, guys. The bill. 1 second. Happy Valentine's Day, guys. Amanaka. Magets atitira jealous, guys. Jealous risingatomboite. Nai, ndakazoita kavhale kedu bhobho. But pane zuro, guys, tatisina magetsi. Right, tione panapa. 1 second. Bill 1 second, guys. Only 1 second. Ndombonzwa kuti maitirwei nhasi kwamuri ikoko ko maitirwei ona manje tachifanira kuita kanhu kedu palive but it's unfortunate magetsi kuno uku for the past 2 days anga achienda adzoka manheru anai saka ngati nhemi tingasaita lost ndirini here ndanotsvaga tsvaga tutu twangu getsi robva raenda 2 days this is right. Tanga manje. Happy Vale, guys. Oh, I'm so happy, guys. Skinny yangu inenge yakudzoka back to normal. Ndandanzwa, guys. Chatomboita ka story time kedhirama rakaitika neskin yangu. Zvinenge zvakuita manje inenge yakudzoka back to normal. Ndakambopinda busy neskin yangu iyi. Vamwe muchatondituka kuti maybe ndidakazvikonzeresa, guys, zvakatoitika ipapo because it was just dramatic. I'm so happy, guys. Yakuchinjirira yakudzokera back to normal. Ndachitoda kutochiita inichi uyu changu ndakatochigadzirira kutoti ndoda kunatsa kutochirova ini guys, skin yangu meso umu, guys, mama uyu nemapundu neuyu. Maybe I think ndichatora picture yesipo zvakaitika ipapapo. Ini ndasina tombozviona, ndakatozoudzwa nebrother yangu, but zvinhu izvi zvakanyanya kutanga kuitika soon after ndabva kumusha. Ndo pakangochinja skini yangu zvachose, guys. Umeso umazara mapundu anga akazara asingatomboiti. Vanambofunga kuti maybe imvura, vanambofunga kuti maybe isipo. Ndakasvika pakufunga kuti maybe isipo kusvika palevel rokunotsvaga green bar because ndasingatozivi kuti chii. Maona manje mamwe acho ni ana Jinto Magic yandairekomendwa ndo imwe futi yakambenge yataka kundipisa, so I don't know kuti kuri kutanga kuishandisa kwacho here kwakatoti ndidero, but ndikuona maybe ivhale, guys. Maybe ivhale yachinjisa skin, guys. I have no idea, but anyway, let's see. Say, guys, how is your Valentine's Day? Happy Valentine's Day to everyone. Happy Valentine's Day. I don't know in Greek, and I don't know. Like I said, I have no idea. But a friend of mine, maybe so I have no idea. Let me just put a disclaimer. I have no idea. Oh my goodness.
yo ndiri kuzvioneka panapa kuti skin kangu kanenge kachinjirira ndatozvifara ndasingazvioni pese apa ndatofara zisingamboiti guys. Handifanira mvura futi inogona kuchinza. Yeah, very true. Ndakazodaiwo so nyaya yacho yevhale guys yakutochinjwa yakutotanga kutoita uyu here yakutanga kuita skin. Oh my goodness. Ngatione. Yeah, inogona iri mvura plus zuvawo nekuchinja environment kunogona kuti kwakacontribute kuti yanzi chii ndikamboshandisa green bar ndikamboshandisa ndikambotenga kit ndikatanga kutsvaska ndichatozivo kuti zvese apa ndaisona ndiri muzuva saka zvogona kunge zvakacontributa panhau iyi zvakawandisa saka I wasn't even ashamed nangu vanhu vaiti hey wasipa vachindiwanzira I didn't even care because I knew kuti the mapimples pandotarisa pese ndoona kunge zvachinja kuona manje ndoona kunge zvati chinjei pese pandinocheka ndoona kunge mapunda asara andofunga tushoma. So let me just try to add vamwe vanhu ndimonzwa kuti how was your Valentine's Day guys? Hey, let's see. Maybe ndofana kutanga really say namusikona ndakapfeka dress ramaidhai nhasi ndanyatsotoga imbeni ndiri maidhai ndinoti happy Valentine's Day to everyone, to every munoda kundipa aiwa give me if you want to give me send okay inbox me kana muchida kundipa kana muchida kundipa give me aiwa kundipa hazvina kushata zvako Frankie muvimbi ndino accept handimborambi ndinoto accepta gift yakadero ndinoiaccepta ngaiuye that will be my Valentine's present guys. Guys maiona ka muzomuita follow up mumuti naibudi Frankie muvimbi makazotumira here maavon products aya ndida kutoona sarambomashandisa though. Dhaya ruko kuseri ukoko mene ndimudedzi bhozi vari kuona season guys series then noshi ari busy nezvinhu zvekubasa kwavo saka ndati ngandibveko ndisavadisturba. Bongani Chalini, you say happy Valentine's guys. Bongani K-Tom, with your friend Diamond is happy Valentine's Day. Regina Rere Van Hondo kuda kwashe mavenyingwe happy Valentine's Day. Loveness Makani Clara of God privilege Musenge Nyasha Nya happy Valentine's Day. Munhu wese ndikupinda ndobvenda kuti happy Valentine's Day. Ini handisi kuitwa munofanira kuzopinda muchindiitawo shalteo ichadi kupinda. I don't know what happened guys. Handizive August handasina kuona isister Susan mugore handichoizivi August yachoni ndatanga kutoiona apa ndichazama kudero kumbotsvaka but for the meantime ndamboramba ndichimboshandisa zvandiri kushandisa tiona kuti pane zvimwe zvinganzikiri zvingakanganisa here kana kuti kwete. And also someone recommended kuti ndo munamati wangu iwoyo Chalini Masi ndavaita Sara wacho oh my god Shuta Pamire Arnold Mashiringo Jackie Muzinda Esther Mabika Gogo Charity Magorimbo Jenny Zimunya happy Valentine's Day to you all. Tsitsingwarai Omijama Anes Dumbu Irene Chipas Try more
Masika, Pamela Madziba. Pino ndanda kutosvika chinaka Tracy. Happy Valentine's Day tapera Mafunda Chinga Tinanio Margaret Magwaro Stembile V. Happy Valentine's Day. Bob Mashkuni Tairu Chifani Emmanuel Chakuzuka Tsaru. Happy Valentine's. British kuriseki UK kana mine kuti kunonzi kuchiku England kwamuri. I think ndapedza invesa ungari kumusoro uko. Simon Kanzande, happy Valentine's Day. Kuzai Chimbwari. Mighty guys, Bavale. Tawanda Said, thank you. Happy Valentine's Day. Brenda Show, thanks a lot. Maybe see Muchena, Claude Teacher, see more blessing. Mine guys ndimbodanzira kuti munhu ngasabata poto yangu. Kune munhu ndanzwa achiti kodokodo ngendidanzire guys. Washi. All right. Nobs and powerful. Happy Valentine's Day to you, to Charity Gujgang. Nyasha. Happy Valekazi. Stella Muwirimi. Shero Nyamudarika. Happy Valentine's. Oh my God, I see someone behind. Try more. Yes, try more. Get to one team. No Edgar. Try. Try more ndakuedha taura tinzwi. Try more. Hello, you can speak. Shema. Zviri sei? Shema. Ndiri bhoku kuri right muri sei ikoko? Handisi kunzwa. Handisi Hello. Aiwa Pretoria ku right. Happy Valentine's Day to Shema. Yeah, happy Valentine's Day to you too. Thank you. And but Alrighty. Menbona kuti ndokwanisa Zimbabwe tete Shema. Kuri bhoku sei kwauri? Hello. Hey, ndikati kuri bhoku sei kwauri? Kuri sei Zimbabwe. Happy Valentine's Day tete Shema. Thank you. Thanks a lot. Hello. Ndikuzwa. Alright, foni yako iri kubreaka. Mnangora ndokwanisa kuedha mumwe. Foni yako iri kubreaka shamwari. Mnangora ndokwanisa kuedha mumwe here. Alright. Let me just add the link. Ndofana ita 20 minutes guys. And I think poto yangu inenge yaita guys. Those like 20 minutes guys. Ndova ndaenda kunobika guys. Tita kutamba mangwana after maita hangover guys, but nasina nchanakirwa. I was just prepared kuita kauyu kangu link rangu arichati kuadd. I don't know why. But anyway guys, inini ndanangwa also to happy Valentine's Day. I think I just have to go and cook. Saka ikaita 15 minutes then ndoenda zvangu. Munakirwe muve nezuva rakanaka. Enjoy yourself, and yeah, thank you for supporting as well.
I'll see you tomorrow or the day after tomorrow. Saka Monica Gezera, oh happy Valentine's Day guys. Ndakwenda kunobika guys, vanhu vari kungoramba vachiridzaridza mapoto. Ndakuinda guys, bye bye, see you.